Muzukuru wakati zvako. Ndiripo makadiwo sekuru. Inini kana munhu akati ndiripo makadiwo sekuru ka. Ndoda kunyatsonzwa nevoice. Voice ndio unotaura kuti munhu kana uchirwara ubva kuti sekuru aiwa ndiri kurwara. Ndirwari sekuru ndiri right. Good. Zita ndiani? Dadirai mandisekwe. Dadirai. Muzukuru Dadirai. Tiri kuona tiri pano paChikurubi female prison. Mhosva yakaunza muzukuru wangu muJeri ndechi. Nderepi. Repu isi tinoziva kuti tinongonzwa kuti varume kazhinji ndivo vanowanzorepa. Iwe zvako zvakafamba sei? Inini ndinonzi ndakarepa vana vaviri. Mushure mekunga murume wangu inini arova vana ava. Saka mai vacho vakuenda unomangara kupolisi kuti ndarepa vana wavo. Zvakaitikira kupi ende gore ripi? 2020 kuBanget. Vana ava vanga varoverwa vese vari tu vana vemumwe munhu wacho. Vana vamai wavo. Vanawa zvakaitika vanawa inini murume wangu akauya kunditora kubva kwaMutare musi 12 February. Achiuya neni kubasa kwake anoshandira pamaini papo paEsha Mine panoshanda mai vevana ivava. Saka ndakanzi handikwanisi kupinda mukati nenyaya yeCovid mukomboni macho mavanogara. Saka mai vabva kuti akumba kwangu kune pekuti mukadzi wenyu adini afanhake kunogara. Kana zvichinge Covid yazopera uzopinda uzopinda mukati. Saka ndopa wakabva wandiendesa kumba kwavo. Ndiri ikoko kumba kwamai ivavo. Murume wangu aiuya waishanda wese namai wanotoshanda wese pamaini papo. Saka chakazorovesa vanawo vakandidongorera ini ndakarara nemurume wangu. Saka murume wangu ndobva amhanyirira vanawo vabata hwani wacho vamurowa. Saka amurowa hazvina kufadza mai wacho. Saka ndakazonzwa vamwe kuti hanzi dai maenda unokumbira ruregerero because zvazvakungotaurika chichikuita. Saka ndaudza murume wangu kuti enda unokumbira ruregerero. Kobva aramba. Pandati enda unokumbira ruregerero kobva adini kobva aramba. Bvaudzwa nemwe shamwari yake saka nzada uri mwaenda unokumbira ruregerero. Kobva azoenda unokumbira ruregerero wangu uri kubasa ikoko. Ndobva azouya zvikanzi andakumbira ruregerero. Ndikati zvanzi chii zvikanzi hanzi asi zvapera sezvamakaita vana vangu handizvidi nangu handizvifariri namai wavo. Mai wavo vazouya kumba kuya futi kwapera some days. Kobva zvikabva ndaudza ndo zvakaita chii ndo zvakaita vana wenyu kanzi asi kurova kwamakaita vana vangu zvakadi zvakaita murume zvakatondibhowa zvakandirwadza. Dai makandisira vana vangu ndakazviroera ndega chii vana vangu. Ndobva wangoratidza kusaidini kakusaifara. Ndobva waenda zvavo. Ndobva ndasara vandagara ndombogara madhesi akawanda. Ndotoona polisi yakutouya yakutobvunza kuti chii chawakaita wana. Ndikati wana wapi? Zvikanzi wana izvo chawakaita wana hauchizivi here? Ndikati hapana chandakaita chii chandakaita wana. Zvikanzi uchazviziya handipfeka tende chinja hembe kana uchida kuchinja. Ndobva ndachinja hembe bva ndaenda kuBanget police station. Ndasvika ikoko ndakatosvika wana vaya wako. Apa ndandizoziva before that wana wakanga wabviswa pamba ari makuseni. Saka umwe wacho ndakamunzwa achiti unoshinga here kutaura unoshinga here chichikuita. Sendikafunga kuti pamwe nyaya dzavo dzauri kungotaura. Ndokubva waenda. Saka pakazonhingirikina watingati baba wacho so ndobva wati ndabvunza kuti ko wana nhasi wanonokaudzoka sei because wana waitogara pamba ipapo nababa wavo. Zvikanzi wana havachagari pano wana wakunoita zvechi zvechikoro waripa uri kundatowabvisa pano kuti vanoita chii zvechikoro. Ndobva mangwana acho ndandofuma hangu buda ndichienda kuBanget. Saka ndobva ndipa basa rekuti ndidini ndiite rekubikira wanhu wavo waishanda pamba pavo. Ndobva ndawabikira ndichingopedza kuwabikira kwapakura ndopakasvika polisi iyoyo ichiti chii chawakaita wana. Ndobva ndati hapana zvandakaita sei zvandakaita wana. Zvikanzi ataura. Ubva kutanga udaitaka kundivhundutsira. Sindikati kana muchida kurowa dinhenyu rowa. Zvikanzi hatisida kumbokurowa. Tiudze bva ndati hapana. Zvikanzi saka handiripo takasvika tikaona wana wakuBanget. Inini Banget police. Inini handina kutorwa statement ndakangosvika nokungovharirwa. Ndobva ndavharirwa. Wana ubva wanzi wana uri kuenda kwadoctor. Ndobva ndakuma ndakarara 2 nights. Rechi3 bva ndaendeswa kucourt. Ndaendeswa kucourt ndobva ndarimandwa kuChinoi. Funga ndakarimandwa about kana singakanganisi dzingangoita kana kuti 3 weeks here kana kuti more than here singakanganisi zvabva ndazobuda nebail. Kobva ndaenda kumba. Ndobva ndagara. Ndakagara 2 months.
ndopendakazodzoka futi ndichinoenda koti ndichidzoka ndichienda kukoti ndichidzoka asi ipapo wanga wasingauyi kupi zvavo wanga wasingauyi kukoti vabereki vemwana ndivanga wasingauyi kukoti wanga wasingauyi kukoti wakazoya the last day saka inini ndichibvunza ndikati inini mwana handinombodini handina kuzviita ndoda kuziva kuti pane proof here yekuti ndakazviita kana kuti chii ndokumbira mapepa ekwadoctor mapepa ekwadoctor asainzi hapana mapepa ekwadoctor saka koti iya yetu inonga ikazotoitwa masikati wakatononoka kuuya ukazotoita kutofonerwa kuti wadinoye because pesa pataingodini ndaingoenda ndobva wazouya payapaya wauya bva wapinda mukoti ndobva wataura before wachitaura kudarozvo waitotaura kuti maya wakatidini wakatirepa ndikati rini maitaura kuti kwanzi April naMay naJune ini April naMay naJune ndandisipo ndandiri kumba kwedu kwaMutare but imi muri kunditi sei April naMay zvikanzi ipapo hapazipo ndiJuly wana wakakanganisa ndiani ndiJuly ndikati ndiJuly sei makandi ndakabata wenenyu April naMay naJune muchinyatsa zoti ini handisiri pamba penyu zvikanzi aiwa hazvisi ndiJuly zvakapakakanganisa wana wakashaisha ipapo ndiJuly ndobva ndati asi inini July inini hapana zvandakadini hapana mhosva yandakaita kana ndakabata wenyu kana ndakaita sei ini chandingatoziva ndechekuti murume wangu ndiye akarohwa chii akarohwa wana zvikanzi zvese izvo zvakadini zvakaitika zvekuti murume wako akarohwa wana Magistrate akasvika pakuti saka iwe uri kufunga kuti kurohwa kwakaitwa wana ndo zvazokuita here kuti usungisa wanodai wakadini wakangosungisa kana murume kana kuti wakangodai ndikati aiwa ndo zviri kutondinetsa kuti inini sei ndazosungwa inini ndisina mhosva yandakadini ndisina mhosva yandakatadza zvikanzi aiwa ndo zvitoripo ndiJuly ndobva ndandikumbirawo mapapers ekwadoctor zvikanzi aiwa but before that ndisati ndaningira pendakabuda nebail kuti waifunga kuti inini handichabuda here kana kuti handichaiti sei inini ndakangonzwa zvichingotaura vachinzi pawaienda pacho newana kwadoctor pacho ipapo motika yanzi yakabatwa kwaVID rameno yekubasa kwacho yangu achienda nayo hanzi mwana bvaabvunzwa zvawakabvunzwa izvozvo zvikanzi asi wakamboita zvekukuita sei zvikanzi hatombozivi kuti akatibata sei kana kuti chii chakaitika pana mamao hapana zvawakatidini hapana zvawakambotiita asi kuti takangonzi titaure kudaro ndobva ndanyarara hangu but izvozvo kukoti handinokwanisawo zvidini handinokwanisawo zvitaura kukoti ndobva ndanyarara ndandikumbira mapepa ekwa but mapepa ekudhokta ndakazotoita ekutopuhwa wakutovhara dho wakutongobuda wakudini wakuenda saka inini nyaya inondinetsa ndeyekuti vari kuti ndakarepa wana but iye chiremba achiti vana havana kurepwa sei iyo mapepa acho ndinawo vana vane makore mangani ane 14 anga ine 14 years ne11 saka muri kuti imimi mapepa ekwadoctor munotori nawo kutaura kwatiri kuita nawo kana muchida kuti nditonotora ndinotora ariko kubasa kwangu mapepa aya ari kutaura kuti vana havana kurepwa haana kurepwa ndizvari kutaura mapepa acho saka muno makatongerwa kugara makore mangani ndakapiwa 19 years ndobva mabvisiro mangani ndakapiwa 19 years kukoti ndobva ndabvisirwa 5 kujeri vandoendine 14 pa14 ipapo ndobva ndabvisirwa vandasara ne10 murume akadzini hama dzangu ukatiti apiwu murume akaramba kunditiri apiwu akati handikwanisi handipo papiwu itai mega itirai mwana wenyu chinyi apiwu hama dzangu vadzati oraitiwo kana uchiramba kutira mwana wedu apiwu chitipa zvinhu zvake zvaangainazvo titengese pfuma dzangu ndine mombe dzangu nembudzi yangu zvikanzi varamba nazvo kuti yemurume saka kubva pendakasungwa 2020 havasi kutakudzana akamboya pagedha akati uye mutore zvinokudza hama dzako dziye kotora zvinhu zvako ndikati nenyaya inoti chii zvikanzi takatukana saka waudziwa yokuzotora zvinhu zvako vandati inini handikwanisi kuti ndidini ndiwaudze saka pakazoya hanzvadzi yangu pagedhi ndobva ndaiudza akati isusu hatikwanisi kuti tiende kunodini kunozvitora kana zvichibiwa ngazvidini ngazvibiwe asi chatinoda zvinhu zvedu da kuona zvinhu zvedu zvakakwana
Rega timboenda pane murume apa. Imimo zvenyu musati masungwa mairarama sei nemurume uyu uye mune vana vangani? Ndinowana 3. Upenyu hwenyu nemurume uyu wakanga wakamira sei? Nekuti ndiri kuona kuti abva asvika pakungosviba mwoyo. Makanga mine matambudziko amaimbosangana nawo here muchibva makoti semadzimai munongoti pedzera mati ndakugarira vana vangu, kana kuti zvino zvandakura ndichaendepi kuti ndinoita se ndinowana mumwe murume achaita se achandiroora? Toda kuti tizive ukama hwenyu nemurume uyu kuti hwanga hwakamira sei, nekuti chinhu chinoshamisa kuti murume abva angosvika pakuti kana here apiwa itaimika. Apiwa ipapo ndo panondinetsa kuti sei iye akaramba, asi kugara kwendaiita ndaigara zvangu but zvanga zvakangooma, zvakaoma because ndakambozhingirira ndichitomboenda kuno vabereki wangu ndichinoudza maproblems, but baba engoti ndazvinzwa dzokera. Saka apa zvakaoma, aindishandisa zvakapfurikidza zvoti mvura yese kunai kwairi kuita uku bekonzi yakazonzi hama dzangu dzizokuti ngatirapiwa, hanzi uri kushaya mari here kana kuti chii? Akati handipo mari yacho handina, but iyo kubasa kwanotopuhwa mari iri nane inotoverengeka, plus ini naye ndakarurana naye asina kana mombe yanga inaye, but tatane mombe dzinosvika kuma13-14, but akanzi chitengesa, but akaramba. Yangu chaiwo inini yekuzvitira akaramba, mbudzi dzangu dzadziri 7 akaramba. Akati zvaningeta kutengesa property yako, kutaura zvangu inini kwete zvekusanganisira izvozvo zvendinoshandisa mumba, ndozvanga kuti ndotengesa masofa nekitchen unit nezvimwe zvacho. Masungwa imimi muri murume nemukadzi muri mumba, pamakambopiwa bheo paya maitaura nyaya dzekuti chii? Makatarisana nenyaya iyoyi? Pane here zvamunozoti mukatanga mukadzokera kumashure nhasi munobva mafunga kuti murume uyu zvechokwadi tunhu twaaita kauto akanga ada kuti ini nditese ndiende kujeri? Aingotaura zvachitanzi unopedzerana nehama dzako, ati unopedzerana nehama dzako. Kana pakamboya pagedha apo musi aiti nehandichazivi kuti wakazviita here kana kuti hauna. Saka vana vari kupiye zvinezvi? Kumusha. Vana ani kumusha? Anenoti akawapa ari kumusha kwawo. Kumusha kwemurume. Kumusha kwacho ndekupi? Pamutare. Diki ane makore mangani? Ane 8. Kubva zvamakavharirwa panapa iye akamboya kuzokuonai kangani? Murume kana ndisingakwanisika 5 kana kasi 5 kana 6. Saka ipapo maitaura nyaya dzekuti chii kana achinga achindisira zvinhu pagedha zvamunoshandisa? Asi mushure mekunge anisana naudzwa nehanzvadzi yangu zenda unoona mukadzi wako kujeri, because pawakatukana ipapo wakatodzana mashoko chaiwo. Saka hanzvadzi yangu ini ndandisina kana handiti ndine sipo yekugezesa kana kuti chii, ndo patakaenda musosha umu ndobva ndaningira pandaudza hanzvadzi yangu kuti ini ndikwanise kuudza iye zvaindiremera. Saka ndakaudza hanzvadzi yangu inogara muno muHarare. Saka ndo pakadzosake uri kusiya mwana wedu uyo achishupika sei ende unomona. Saka ipapo ndo pakabva atanga kuya, but anga atone mwedzi inokwana 4 asingauyi pano. Makamboedza here kumutaurira kuti ko ngatitengeseka hongu iye nehanzvadzi vanogona kunge vasingawirirani, asi achizivawo effort yamakaisa mukuumba pfuma muri vaviri? Makambombo here pfungwa yekuti ko ngatitengeseka mombe imwe chete kana mbudzi 3? Akati handisikuda kutozvinzwa, itoita kunge achapopota kana mwana mbuya wandinenge ndinawo pagedha waizotosvika pakundinyararidza inini, asi ini ndandisingapopota. Aiti handidi kutonzwa nyaya iyoyo, aiti handidi kutonzwa nyaya yapiwa kana kuti chinganditengesa, handisi kuita izvozvo. Saka muzukuru help yauda kuti tikubatsire nayo nevamwe vari panze apa ndeyekuti chi iwewe ndiwe uri muno woti mazana aungatipe kuti tiasanganise neatinenge tinawo ndeapi? Nini ndaikumbira kuti kana dai zvaiita hazvo
zvoongororwa futi iyo nyaya inyatsa kutreswa zvakanaka, inyatsa kuongororwa ichitreswa nekundibatsirawo nekuita appeal because iye wacho akaramba. Asi hama dzangu dzaimboti dziri kuita but kubva palast year kusvika izvezvi hapana zvavanondiudza kana kuti chii. Vakauya kwavhunza vanongoti zviri kuita but hawatauri kuti zvapapi kana kuti zvazoita sei. Vanongoti roya ndiyo riripo chete but hapana chauri kundiupdate. Tinovimba kuti zvichida pane imwe paperwork inogona kunge ichiita ichiitwa isusu unozwa uri mukati kaunenge kuti zvinhu zvibva zvakurumidza kuti asi zvibva zvaita ipapo but zvimwe zvacho zvinogona kunge zvine process yavanenge vachiita. Tine chivimbo chekuti vane zvavari kuita. Saka pazvinhu zvaunoshandisa iwewe uri muno mukati, murume ndiye ari kuuya nazvo here kana kuti hama dzako? Hama dzangu dzinouya futi, dzinouya dzichindoona. Hanzvadzi yangu ndiyo inouya ichindoona, inogara pamanyama. Anotombobvunza kuti kana kuti ari sei vanobvunza. But umwe wacho handisati ndamboona hangu achiuya kuno kuzondoona. Kumba kwaigara vave nemurume kwawakakumbirwa kuti ugare kana kuti vanga vasina zvichida pamwe vanhu havaitodanana vachida kuwana way out yokuti iwewo uita sei kubva. Ipapo handizonyatsa hangu kuziva kuti anga ine murume here. Imi makagara ipapo kwemwedzi yakati akauya konditora musi wa12 February. Anotora 12 February musi wa25 March ndichingakanga inenge ingatori Wednesday ndobva ndadzokera kumusha kwaMutare ndichitonokohwa ndiriko kwaMutare ikoko. Ndobva ndazobva kwaMutare musi wa25 May ndichiuya kuzotora mari yezvidhina zvandandafurumisa. Ndasvika tisikapendi ndakauya kuno ndaitoda mari yekunobhadharwa nangu wafuruma ndiye angatotifurumisa zvidhina iye murume. Saka ndandauya kutora mari. Saka handinotombogara futi ikoko kwacho ndakabva ndadzokera futi kwaMutare nemari ipi nemari iyoyo. Saka ini chinondinetsa ndechekuti iwo vari kuti ndakarepa nawo muna April naMay naJune ini ndandisipo. Ndichitotaura nawo ini ndiri kwaMutare ndikuti nanhasi mufoni mangu zvirimo zviapu zvacho nezvendaivasendera nenzungu dzangu dzendaidhabhura ndichitaura nawo but vakanditi ndakarepawo nawo muna April naMay naJune. haufunge here kuti murume wako namai ava zvinhu zvavakaronga vari vaviri zvati unyatsofungisisa woonawo kana maactions uri munhu wechikadzi kana zvimwe zvavagona kungosuspecta izvi zvavakona kuti but mafambiro aita vanhu ava maitikiro akaita nyaya iyi ava vanhu vaviri vanogona kunge vaendese vaine rimwe chete. Tiri kungotaura tiri kungofungidza hatisi kuti ndo zviripo kana usinambobvira wazvifunga aiwa pakanaka musi uri ngoti hazvina mboitika. Asi kana paine timwe tounofungidza kuti ndakamboona kudaiso ndinofunga kuti vaviri ava vane rimwe chete nekuti chaari kurambira appeal chi ndo chatoda tasi titsvage. Inini hangu ndandisati ndazviona zvangu, ndandisati ndapabata. Asi pawakapiwa bheo ava uri kumba ikoko ukama hwavo zvavo kubasa ikoko haunambonzwa nyaya dzekuti dzakamira sei basa raingofamba zvaro zvakanaka ikoko? Inini ndiri kumba because akabva pandakabuda bheuka handinozodzokera ikoko kupamba pavo because zvakanga zvisingachaiti kuti ndidzokere unogara pai pamba pavo. Ndakabva ndinogara muBangeton Town kutoroja ndandidzokera muBangeton noti iwo anodarika muBangeton.